Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Prophet talent chiwenga vachinyomba Prophet ndlovu Ed Zanupf Sir Wicknell Zanupf vari kudedzera kuti ndlovu akufanira kunzi mainini ndlovu nekuti akaaccepta mota nemari yezvigananda mbavha vanhu vari kubira nyika. Ari kudedzera kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Tererai munzwe zvakaoma. Ndlovu must be called mainini Ian. Yes. He is now Wicknell Chivayo's side chick. Ian Ndlovu nzenza ya Wicknell Chivayo. You can't quote John chapter 3 and say a man cannot receive anything except from God. We know the scriptures that say they are prophesying for a bribe. What you received is not a gift from above. That car did not come from above. It came from Zanupf. Wicknell Chivayo was clear. Everyone receiving cars from me, they must know it's coming from Zanupf. Yes. So Wicknell Chivayo's cars did not come, are not from his own pocket. Ian Ndlovu is not driving cars from Wicknell Chivayo. He received a gift from Zanupf. Ian Ndlovu must be called mainini Ian. Yes. He is now Wicknell Chivayo's side chick. Ian Ndlovu nzenza ya Wicknell Chivayo. You can't quote John chapter 3 and say a man cannot receive anything except from God. We know the scriptures that say they are prophesying for a bribe. What you received is not a gift from above. That car did not come from above. It came from Zanupf. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa natalent chiwenga ari kudedzera kuti ndlovu mutengesi ndiJudas Iscariot sei akatora mari nemota yezvigananda vanhu vari kutambudza nyika, of which vanhu vaitoti ndlovu ambofa akatora mota nemari, but akazvitora zvinova izvo zvakatsamisa vazikuru vambuya nehanda vari kudedzera kuti ndlovu ndiJudas Iscariot hatichamutemba, hatichamutrust. Thank you.